Thank you very much for joining us. This is SlyMedia. Remember to like our Facebook page so that every time we go live, you will get a notification and you never miss some of our exciting and informative program. And as we continue to highlight some of the issues that affect each and every one of us in our community, do you have a story to tell? Do you want us to learn something from you? This is the chance, this is the opportunity. SlyMedia will come and talk to you. Today, I have a young man, Luckmore, who is also a sexual reproductive health rights activist and he's an award winner. He's also passionate about HIV. He's also HIV counselor. Luckmore, thank you and welcome to SlyMedia. I'm really happy to have you. Hey, kurise kubasa. Kubasa kuri right. Andidika. Mkuma Luckmore, mani makore mangani ekuzvaro? Ndiri makore 24. 24. Yeah. Nyaya yatati titaure nezvayo pazara nhasi is an issue that has affected most of the young people, and some of them have not come out. And I appreciate and thank you very much for giving us this opportunity to talk to you so that one or two people that might be in the same situation like you will also get inspired. You were born HIV positive. Yes, so ndogona ngoti ndane makore 24 ndichirarama neutachiona HIV. 24 years. Yeah. Gore ramakatanga kuzviziva imimi kuti ndiri HIV positive, zvakanga zvaita sei? Alright, zvakaitika ndezvekuti ndakaita imwe inonzi opportunistic infection inonzi herpes zoster. Manenge ari mablisters anoita kunge munhu akatsva so ndaita iwayo ndakaenda kuchipatara. So maneso ndiana mazvikokota vanoziya zvakawanda. So vachiona izvozvo vakabva vandirefeya vakati unofanira kuenda unotestwa for HIV. Inini zvakangondiitira fun sezvo vechidiki munongoziva kuti kazhinji kacho tinofunga kuti HIV inongowanikwa nevanhu vaita zvepabonde nechii. So zvakangondiitira fun kuti kwini ndamboitei chamboita nditese ndinzi ndaunotest. Mamene makore mangani baba? Ipapo ndandire 12 years. Okay. So zvadaro ndopandakaenda unotestwa. Ndatestwa maresults angu paakazobuda. Maudzirwo andakaita musi wacho nanhasi unongoramba zvichingondinakidza because handamboudzwa unzi uri kurarama une HIV. But ndakangoona one bepa rangacho bepa like maresults anoya ari pabepa akanyorwa pabepa akanyorwa nered. Unongoziva kuti kana kuri kuchikoro ukaona akanyorwa nered uziva kuti wada macorrections mawana atanga. So ndobva ndangonzi na counselor wacho ndandira mama wangu ndobva anditi enda unogara panzi umbofurwa nemhepo. Obviously ipapo ndakatoziva kuti something wrong, even though ndasanda kudzwa kuti chichaitika. So ndopandakatanga kuzviziva ipapo. So gore rimwe chete iroro ndazviziya ndakabva ndati because unoitwa mascreenings akawanda ndakabva ndabatwawo futi TB. Ngatimbomirai musi wacho wemaresults manzi buda panzi vakasara obvious vachitaurana kuti ndomamirira akaita zvi makazoshedzwa zvikanzi chii kana kuti handina kuzomboshedzwa ba. Vakazongobuda namama wangu kuti vatatongoenda kupa. Eti mama nakubvunza kuti ko ini ndakatozoudzwa namama kuti ndozvaitika ndomaresults aita sei makumba takumba. But mubvunzo wangu ungori pekuti ko zvakaitika sei because inini zvanombotaura pabhebho ndechikuziva kuti HIV inowanika kuburikidza nezvepabonde. But ndopandakazotsanangurwa kunzi aiwa kune dzimwe nzira dzinogona kuita kuti munhu awane HIV. For example, kana wakaberekwa nayo nevabereki vane utachiona hweHIV vanogona kupasa kubva kwavari kuenda kumwana. Ndopandakatanga kunzwisa, but zvakatora time kuti ndizvigamuchire kuti zveshuwa ndozvandaudzwa because ndaita kunge ndiri kurota. So ndichangomuka maybe rimwe dei ndichingonzi asirizvo, maybe it's a dream because munoziva kuti mucommunity matinobva vanhu vane zvakawanda zvavanotaura maererano neHIV. Vamwe vanenge vachiti vane mazita, in fact manickname avanotipa kana tichirarama neutachiona hweHIV. Changopa example ye1, for example zvinzi munhu ari pabhazi. So kudhara zvaindinetsa kuti kana zvinzi munhu ari pabhazi
ari pabhazi rei then unozoona kuti unongochunza uri pabhazi rekuenda kuguva like your destination is the grave ndokwakakodzerana newe unogona kungofa. So it was like HIV, it's a death sentence. So level andandiri 12 years techingonzwa zvinhu zvichitaurwa hapana chandainzwisisa zvakawanda. So ndaitofunga kuti saka panapa hapasina future, ndatomubhazi ndangomirira zuva, ndozvandaitofungawo patime yacho ipapo. Handiti mabva ipapo mamwe matesta makutaura kuti makazobva mabatwa TB. ndo mamwe opportunistic infection akazobuda pamberi apa zvechikonziwa noti immune system yedu inenge yalow. So ndikabatwa TB but after 6 months zvakabva zvaita mushi. Mairamba muchienda kuchikoro? Kuchikoro ndaienda but like ambitions kana zvandaida kuzoita before ndaziva kuti HIV positive, pandakaziva zvakachinja. Initially ndaifuti ndinoda kuzoita doctor ndichikura, ndo yanga itori like vision yangu ndinoda kuzoita doctor. But then pandakazoudzwa kunzi you are HIV positive ndaziva kuti doctor ma1 because 7 years ndataura ndaifunga ndakunofa. So ndikati ndikapedza chikoro then ndozoti dzimwe 7 years ndiri kuchikoro hapana ndozoshanda it's long. So ndandangoti chiro zvazvaita. So even class yemasciences yandandapiwa pandandakuenda form 3 ndakatoiramba ndikati ndikuda zvinhu kana zvekuaccounts izvi zvoti at least ndongowana 2 minutes kaposi ndatoita sei ndadya mari yangu, ndatodya mari because hope for the future papasisina. ndangoziva kuti any day ndogonongonzi ndaita sei ndadona zvichibhesa neknowledge yandandinayo patime yacho. But izvezvi ndakutoshuta dai ndakatongoita zvangu doctor patime iyoyo dai pamwe somavoti Dr. Luck. Dr. Luck rikatipotsera kumashure mbichana. Support yaibva kuvabereki yanga yakamira sei? Because obviously ivo vanga vane knowledge yekuti this is what is there. Uyu mwana you are an innocent child and born like that and this is what is there. Support yavaikupai patime iyoyo yanga yakamira sei? So zvakaitika ndezvekuti pekutanga ndaipiwa support yakakwana, but kudhara taiti kwakusina inonzi treat or yekuti ukateswa boiswa pama-ARV ipapo waimbogara time. So kubva pa12 years kusvika ndisvike form 1 ndakanga ndisati ndakunwa ma-ARV. So pandakazotanga kuiswa ma-ARV nawo ndanga ndakubhoti mubereki uyo aimbonditi inwa kotri anga asisipo manje ndandega. So mubereki wangu ainotora mushonga kuchipatara achindigira kuchikoro, but kuchikoro kwacho ndanditori nekasaga like kandaitoti auya ndikandaita se ndokandakanda. So ndaisatonwa mapiritsi ayo. Ainetsa kunwa kwanga usikuda kunwa kana the issue iripo ndeyekuti boarding school setup iri paboarding school tinogara muzvimudhadhadha like muri 10 dome. So kuti uti wakubata kagaba then hapana time yaunenge uri wega. Nguva zhinji ukada kusara wega unenge uchidzina boarding master uri kuitei, unozonzi ndimunobira vamwe like so iwo kuti uzvitaure kuti ndozvaunenge uchitya kuti madhara aya anogona kuzongozadza futi vanhu vese vakazviziva ende shamwari dzako kana dziripo kuti utore futi haudi because unochiva kuti shamwari dzacho dzikazviziva futi anenge ari mawani. So ndaingoita karo zvikauya ndongokanda ndongosiya, zvikauya ndongokanda ndongosiya until one day like pakazoitwa paisechwa mafoni koro kwaisa kunzi phones are not allowed mafoni. Then muticha ndobva azoti chibig chanichi chibig chanichi ndikati ndichangu ndobva ati vhura toni chibig chani apa ndizati big rangu rakazara zvimatangani big zvedu zvezvo zvataiti nazvo kudhara zvaienda nevanhu kusouth vachidzoka ndo chachakazara nemapiritsi angu zvavo haadambotaura akangochivhara ndobva ati tozotaura ndofunga aitozivawo kuti mapiritsi akaverenga kaona kuti ndobva angoti tozotaura kati haana mafoni ndobva aenda. So ipapo ndopa akazodedzwa vabereki vangu tikazotanga kukurukura, but sometimes yange yato too late. Resistance yemapiritsi aya anenge akusatoshanda zvachallenge. Handiti? Saka iwo thank you very much for joining us. This is SlyMedia.
remember to like our Facebook page. But reason yangu inga ichiti handidi kuzozviziva mungoziva kuti kungozviziva chete inotoita nharo kana muclass unogona kungosara wakugara wega hapana anoda kudya newe patebhuru pataigara taimboita system chekuti hatiwe nemaplates vakomana tese 10 tongodyira mumwe but obvious musi iwoyo ukanzi ndo zvakuita se zvakuzikanwa mawanesa anenge atanga so but still even vakataura neni nenyaya yekuti daisanyatsozinzwisisa hapana chakachinja kwangu kunyepa vakada kuti ndiwe kuzoverenga mapirisi toita sei unenge wakutocalculata kuti saka paipe ndakapiwa mapirisi 70 after 30 days panofanira kunge pasara mangani so obviso ndese worasa so trick yacho ndo zvinenge zvingoripo even kuchipatara ukanzi uya nemapirisi ako timaverenge ndo zvimwe zvezvinhu zvatinoita sevapana totoziva kuti nesi achada kuona mapirisi 2 asara so nyange ndisina kunwa ndosanga ndaita ndabvisa mangu but tinge tichiti tiri kugona sometimes yet tiri kuzouraya handiti iwo maticha pavakaziva kuti ndo zviripo support yematicha necommunication, the relationship between iwewe nematicha yanga yakamira sei? Lucky racho randakaita ndekuticha wacho tagara taiwiriranawo zvedu tiri tega so zvakangogara uko ari and sometimes anga kutombonditora kumba kwake achiti so hazvina kusvika kwakawanda zvakangogara zvedu tiri two even after ndazopedza chikoro ndemumwe wematicha akazotanga kutombonditsvaga kuti mukomana uyo ari kupi. Saka pawakapedza chikoro hapana kana mukomana uyu pachikoro mabhuru ako akaziva kuti mukomana uyu ndokondisheni yake? Hapana akazviziva, vakatozotanga kuzviziva ndatozozvitaura ndega pasocial media ndipo vakatozotanga kuziva vazhinji vacho. Wazvitaura kudaro macomments akatanga kuti chii? Chinoitika ndechekuti manzwisiro enyaya iyo zvakasiyana. Vamwe vanozvitambira zvakanaka, vamwe havazvitambiri zvakanaka. Ndosaka zvinzi disclosure yakakosha kunzwisisa kuti uri kuita rini, kupi, uye uri kuitirei. What's the purpose yekuti uri kutaurirei kuti you are HIV positive. As for me ndakazvitaurira kuti ndaida kubatsira vamwe vangu because tasati zvakawanda wanda zvandaita. So but later on ndane ruzivo manje ndakafunga kuti no kunze uku kune mumwe munhu wandogona ane situation yandiri yandakambopindana nayo wandogona kubatsira. So kuti ndi approachika obviously anofana kunge achitoziva kuti ndokuti usununge kuudza mumwe ungowaziva kuti yakamira sei. So that's why ndakazvitaura but kuti ndakaona like my negative comments hauzomashaya but ndakavazotaura but ndikuti chimwe nyaya ndechekuti chimwe chinorwadza ndechekuti ukafungirwa kunzi ndo zvauri vanhu vakakutaura usingazi izvozvo zvinorwadza kudarika kuti musi wandakangozvitaura even vaive vaimbofungira vaive vakabva vanyarara. Noti izvezvi ndikati ndada musikana handina stress yekuti saka ndichazomuudza sei, ndichazotaura naye rini zvakadii because already anotozingoziva kuti munhu wandada akatongonotsvaga pasocial media anotongoona kuti ndoblaza. So decision yake yese nikotoziva kuti ndo zvandiri kuda izvi ndo zvitongoripo but manje relationships tumwe teto tunoita se tunobuda. Iwe wakaitwita here kana kuti wakanga watoti kuchikoro handinambobvira ndaita nenyaya iyoyo low self esteem, unenge usina confidence zvinhu zvatongopera unenge wakutongogaya kuti pana angandida even asingazive like unongofunga kuti HIV inofamba yakanyorwa pahuma like unongoziva so confidence yedzedzi dzadzato pamwe newaunenge uchida uchangona kutanga kuti inini mukomana akangoti ane HIV andombodakara kunzwa nezvake ndo zvatinowanzoita like isusu tichida kumboita bichana nditomboti saka tomboti wadana nemunhu ari HIV positive unoita sei. So iko kubvunza kwatoita kunoita kuti tufiye tuwande because munhu anobva atoziva kuti inini ndopazvoperera so kutya kuzorejectwa kwekwe kunobva kwaita kuti ubva wangoregedza ubva wangoti handichangoda zvemarelationship zvida kutongosiya zvakaita zvakadaro. And in a family setup, extended family members, how did they get to know your HIV status? Vakatotangirawo pasocial media ipapa
the extended vemumba mangu chaiwo like yes, the immediate vaiziva, but but vamwe vacho vakatozozivawo nepasocial media pa sei usina kutanga wavaudza kuti ndomamirira zvakaita izvo ndiro chinonetsa ndechekuti kana iri extended vanhu havasi padhuze vari kure mbichana so it's not as dai kuti dai those members tiri mumba one it was going to be easy because sometimes ndechida support from them maybe ndakanganwa mwa mushonga ndechida someone anondireminder but at this juncture vanga vasiri padhuze vaiva kure vaigara kwavaigarawo vachiita zvavaita so vazhinji vacho vakatotanga kuzvizivawo ipapo wanga uri makore mangani pa 2017 okay 2017 ndeipi hama yakatanga kuti kolaki kusatudzawo obviously mubvunzo wewe haungashayikwe aipapo wakatoshayikwa hapana akambobvunza hapana hapana anombobvunza kuti inyaya dzakangooma kutaura handiziye it's like something chekuti vabereki vedu kana kuti hama dzedu tinofanira kunormalize that discussion even kutaura about sexual and reproductive health nevana inyaya yekungoti yakangooma kana katangiro even inini chaizvo ndo basa rangu but kuti someone anouya achiti ini ndine mwana wangu kana ndiri shamwari yangu chii ndo zvaari kuti umutange so sometimes unototsvaga nzira dzakawanda dzokuti ungaite sei so ivo pamwe vanenge vachida kuzvitaura but havakwanisi vamwe vanotyawo vanoshaya kuti tozvitanga sei but karelationship kacho after that obviously tisingatauri nemazita kunogona kuona kuti uyu munhu haakupretenda zvake kuti ave padhuze neni kuti ndiri hama yake pane kadistance between what we used to do and now pari ipapo ndipo ukama hwakatowedzera kubatana hwakatowedzera kusimba because of that because sometimes unongoseti amachekerwa ande vanhu vanoziva kuti sei ukaita chafadza you see everyone anenge angori kumashure kwako so I think in terms of kubatana kwemhuri zvakatosimbisa mhuri then pashamwari dzako wabuda social media kuti akomana wadisclose this is what is there pane here akauyawo nerwesera akati like unoziva kuti kana neni ndiri musame situation ivavo vakawanda not just shamwari dzavo nevamwe vandaitomboenda navo kuchikoro kwacho nevamwe vandaitomboenda navo kuchechi nevamwe vandisingazivi havapere vanhu vanenge vachidaro vanouya pafacebook vamwe vanoti kana tanzwa interview seinoi so unozomuona kutsvaga kuti ndakakuona pakati ivavo vakawanda ndo zvandataura zvezvekuti kana vanhu vasingazivi vanenge vachida munhu wekutaura naye but kana vasingazive vanotya kuti voapproacha but navo vakaziva kuti someone uyu akafanana neni zvoita easy zvoita nyore saka vabuda kudaro obviously katoka community anditi what was your next step from there friends and strangers mwari kuti neni pana ndiri kuchikoro mwari kuti shamwarika inini ndo situation yangu from there makazvitora sei mukati what is the way forward alright so inini passionate yangu ndeyekuita kuti our voices anzwike so ndotira advantage yezvinhu zvatinotaura tega zvatinodiscussa tega pandinowana maopportunities pama-different forums to kutaura some of those issues kuti maybe anga addresswe sei as machallenges atiri kufesa as young people living with HIV because zvakawanda zvatirichisangana nazvo so ndo like tataura yes tabatsirana pachedu but still that gap rinenge richida kukavwa so ndo next step yangu kana taita muzvinda ita madiscussions tataura zvakati taona kuti machallenges kana kuti chii ndo zvatiri kuitika then we take it to the next level and as you are into HIV activism basa rako rauri kuita nderekuita sei tinyatsonzwisisa alright so I represent young people living with HIV in the National Young People's Network on Sexual Reproductive Health, HIV and AIDS under National AIDS Council. So ikoko futhi ndiri deputy national facilitator for that network yema young people. It's a program ekatangwa ne National AIDS Council. So
basa hombe redu nderekuti we need to establish a mechanism of open dialogue for my young people so that zvinozobuda zvacho we advise police makers like vacho vari kuhealth maministers machichi kuti vaite madecisions anogona kuti batsira kuti tizoenda AIDS by 2030 amongst young people living with HIV but amongst young people in general ndo zvandiri kuita izvozvo. Yes. Sewechidiki ari kushandawo nevechidiki mukurwisana kuparara kweutachiwana, ndepi challenge yawatombosangana nayo kune wechidiki anouya kwauri? Because kwauri munhu akakuona angachitoona hope, saka vanhu vechidiki vanototi rega ndiende kuna Lucky ndinotaura naye kuti Lucky zvinhu zvakamira so. Machallenges avari kuti vari kufesa ndeyekuti chii? Right, I think the most difficult thing chinotaura nemayoung people akawanda is the issue of disclosure. Ndo chinhu chakaoma. Disclosure ine pakawanda, ine kufamily, ine kucommunity, wese kana takutotaura zvemarelationship nawo pakudanana patroita paipa tichikura. I-challenge hombe because tinenge tichitya zvakawanda. So that disclosure inozoresulta effects akawanda. For example, kutotadza kumwa mushonga wako zvakanaka. Ini ndatestwa ndega handira kuudza vanhu vemumba mangu, saka kuti vanhu vekumba vazoona ndichitora mapirisi obviously vanenge vauda kubvunza kuti mapirisi ei, so kana varipo zvikuru kuti handisi kunwa, ndozvazviri kureva izvozvo. Ndikaenda out neshamwari dzangu, time dzangu dzekumwa mushonga dzikakwana, nekuti handira kuvaudza, handisununguke futi kuita sei kutora. But kana wese kana muri murelationship now, munhu anenge achitya kuti ndoramba ndikataura. So you end up makuita some of the activities anoita kuti utowedzera parisk. Remember kune maissue auziye status yepartner yako, maybe partner yacho itori HIV positive futi but hamusi kuudzana, so pamunozoda kuti muite zvepabonde paipai maybe unogona kuita reinfection. So disclosure ndo dambudziko hombe ratinaro. Then the issue yestigma nediscrimination ndo imwe ende iyoyo iri kukonzeresa kuti titadze kuaccessa maservices. Uzona ndinenge achitya kuti ndikazikanwa kana ndikaenda kuchipatara, community inozotanga kundilabhela kunditaura nezvinhu zvakawanda zvichingoenda zvakadaro. So issue iyoyi ye-disclosure is something that is very critical for us as young people living with HIV. But rimwe futi dambudziko issue ye-mental health services in terms of accessing my services. Munoziva kuti muZimbabwe munomu hatisi tese togara kutown, hatisi tese tinowana maservices mumaklinika aipamusoro. Kune vamwe vanotogarawo kuzasi kwekuti kuti atorwe viral load chaiyo hakuna. Tisikataura ipapa HIV inoti affecta nenzira nhatu dzakasiyana. Inoti affecta physically, inoti affecta emotionally, inoti affecta mentally. So you realize kuti vazhinji young people living with HIV ari kubatsirwa ku-physical part, because ndoko ari kupiwa like mashonga, ma-ARV, ndoko ari kupiwa ma-antibiotics and stuff nezvakawanda. But in terms of mental health services now, inenge ratodambudziko. Ipapa stress yandotongoita kuti ndada musikana ndichazomudza sei, something that I should find someone wekuti nditaure naye. But tikatarisa kumaruzevha, tikatarisa kuti even mutown macho we don't have my mental health specialist anogona kuti batsira, anogona kuti provide psychosocial support pane zvese zvatirichiita. Kuti wataurwa chaiko kuti wazikanwa status yako usina kutaura like that external disclosure, itori dambudziko. Kuti something chinoita kuti munhu agotadza kumwa mushonga wake because anenge ane stress kuti saka zvichazosvika kukati, saka zvichazotaurwa kwakati, ndo zvine zviripo. So issue yekuti hatina access to ma services is actually a challenge. Toda kuti mwana ari kumuzarabani angowana service yakangofanana nemwana ari kuwana kuNewlands, zvingofanana. Currently tokuziva kuti vana tine ma-problems e-adherence, so ndirogona kufaila first line, ndofaila second line, but kana ndiri kumukumbura ndafaila second line, ndakuda kupinda pa-third line. Third line yacho haina padhuze painowanika, inenge wautonzi munhu ngaaende kupi, kuHarare. Taziva kuti imari yanenge yakudiwa ipapo kuti munhu adaro. So it's still a challenge. Ma services ese they need to be decentralized kuti asvike kusasi,
primary health care ndo first link rangu inini ne-health facility. So at that level all the services should be provided kuti zviite easy. Tisakuti kuti toziva kuti maservices e-HIV they are for free. For example togona kuti viral load testing is for free, but kana ndakukwira $10 kuenda kwairi kutorwa kwacho is no longer free because yatova nema-indirect cost aripo. So kaclinic kangu nyangwe kari kadiki kavo ngakawane maservices ese iwayo ngapiwe ipapo. Tine zvimwe zvakaita sema-liver function test, tinoonwa mishonga yakawanda, tinoda kuoneka kuti maliver edu ari kuita sei. So all those services ngaawanike at primary health level kuti zvedu zvese zvifaye. So access to services it's actually a challenge to us and inokonzeresa zvinhu zvakawanda. And hande kuma-relationships ndira kumbunzwa iwewe personally kuti wabuda pachena and ndo zvaapo obviously 24 years amainini varipo ka wakazvifambisa sei ba? Alright, so nekukura neku-information ichiramba ichiwanda you realize kuti munhu kana achinwa ma-ARV yake zvakanaka anogona kusvika palevel yekuti viral load yake kana kuti uwande hwe-HIV uri muropa hunosuppresswa zvekuti unenge wakunzi undetectable. So kune inonzi undetectable equals to untransmittable. Kudhara ndaingofunga kuti kana ndazofungawo kuroora though ndisina pfungwa iyoyo, kana ndazofungawo kuroora maybe decision yandichaita ndeyekuti ndichangotsvaga someone akaita sei akafanana neni ari HIV positive wofuti tobva tangoita sei kuti zviite easy. Ndo zvandaifunga, but as time goes on I then realize kuti no, it's possible for me inini ndiri HIV positive to marry someone who is also HIV negative. Tikatovaka mhuri tikatoita vana tese tisina kumbotransmita HIV kwaari kana kuvana vachabuda kupfurukidza nemushonga. So hatingati pane munhu wandinotya kuendera kuti ndakuda, kana ndamuda ndinenge ndamuda. Zverudo ndezvemwoyo haisi zvestatus. Handiti vakawanda vechidiki obviously wambobate mchana nyaya yavari kutambudzika futi nayo ndiyo yekuti how do I get in a love relationship inini ndiri zvandiri izvozvezvo. Handiti advice yaungavapiwo ndeyekuti ndikawaudza kuti kana kuti value yako status is just something else. Iwewe utongori munhu, HIV is not a death sentence. There is no shame about being HIV positive. So kana wada munhu danana nemunhu waunoda, the foundation yerelationship yenyu ngaisave status but ngaive rudo. Haikona kudetermine like kuti HIV ndo inokudefine who you are. All the decisions that you are making in your life are kubased on status yawinayo. HIV is just a virus. It's just a condition yekuti inogona kumanageka and you can still live 50 to akadaro mayears akawanda uchirarama neutachiona HIV. The only secret is we need to take our treatment correctly and consistently. So when initiating my relationships zvakakosha kuti tingtarise zvatiri kuda isusu sevanhu. Usiri HIV positive ndeupi munhu wawaizoda kuroora, kwete kuti status yako ndo inodetermine kuti urikufana kuroora ningi. Because kana munhu achingokuramba, pane vanhu vakatoroorana izvezvi whether vari HIV negative but mumba macho hamuna mufaro, hazvisi kutofaya izvezvi, so vari kungorovana everyday. But iwewo nemunhu wako mukanzwanana muri 2 I think hapana problem, but chikuru ndechekuti ngatidzidzei kutaura chokwadi in terms of status yedu, not kumirira kuti ngatange tarara tese then after that maybe iye anenge a-HIV positive then tozoita se tozotaura mutemo unotozvirambidza ende zvinotosungisa zvinhu zvakadaro. So ngatidzidzei kubuda pachena and don't be afraid kurejectwa in a relationship. Akuramba zviro kuti ndiye last born yenyika, maybe it's just itori opportunity yekuti wanga uchatozopotsana nemunhu wako chaichaiye. So kurambwa zviro kuti zvatopera, akakuramba level yake hasi wako chaichaiye achakubvuma nesituation yako. 24 years tomboti let's turn back 14 years back. What is the one thing that you wish you could have done better? Noti wambotaura kuti waifunza kuti ndiri mubhazi sezvo vana kuti ndiri mubhazi ndogona kungoburuka anytime.
saka what is it chawakatadza kana kuita chaunoti if I had known ndine information yandavi pazuva ranhasi I could have done ABCD, so that this information may help someone also at that level, 14 years old, could know when I was 14 years old I wanted to do ABCD, but I did not do that because I thought kuti ndiri munhu ari deathbed, but look now 24 years later. Sezvo ndambotaura zvezve kuti upenyu hautange kurongwa wakura, like pane 20 wakuzotanga utsvaga kuti saka ndobata papi. Tichikura tinenge tichipinda masessions akawanda in terms of ini chandonyanyochema chizhinji is career, ichinhu chandainyatsoda chaizvo ndo chinhu chihombe chandonyatsochema nacho kuti ndakawasta time because capacity yekuti ndiite zvandaida yanga iripo. Ndiri munhu aigona kana shamwari dzangu dziri kuona dzogona kungopupura mucomment section kuti zveshuwa here ndo zvaita mukomana uyu ndai. So it's something chekuti I regret kuti ndakazotanga kulenga nekuda kwekuti ndaingogaya kuti hapana kwandichaita sei kwandichasvika ndo zvandiri, like ndo status yangu iyi mangwana ndogona kungonzi chi ndafa ndisikaziva kuti there is hope, kune treatment. HIV cannot be cured, yes, but it can be managed. Advice tichipedza yaungade kupa vechidiki vakateerera tichitariswa zvakare nebasa rako raunoitawo ndeyekuti chii? Right, so kune vechidiki rega nditange nekuti it's either you are infected with HIV or you are affected with HIV. Nyaya dze-HIV hadzisi dzekuti uri kurarama nayo here kana kuti hauna. Iwo usina uri parisk yekuti unogona kungoibatira ND. So when it comes to kuzvibata kana kuti kuita zvinhu zvakanaka, zvakakosha kuti tikwanise kuzvidzivirira at all times. You realize kuti my young people tinotya nhumbu stereki kudarika HIV, ma-STIs akawanda. So munhu anoprefer kuti amangwana ndositenga morning after, but kuti zvekuti achafunga kuti ndichazogona kubatira HIV nechi, personally I would say it takes time kuti uzoaccepta status yako. So patime yese yauchaita HIV positive unogona kutozvikanganisira life nezvinhu zvisina basa. So to those that are HIV negative, ngatizviprotecte, ngatidzivirirei, ngatiitei zvakawanda. Kana uri sexually active, make sure kuti uri kuita dual protection. Uri kushandisa zvako mapirits, uri kuita ana depo ana chii, but at the same time make sure you condomize and you don't compromise. And to those that are living with HIV, adherence is the key. Chinjombe zvekare kuaccepta status yako ndo zvauri, ndo zvatiri, hapana zvazvichachinja so far because there is no cure. So we need to move forward. Hatingarambe tichichema kuti saka nezuro paipai, even mumba chaimo ukanzwa kuti munhu akatadza ukazomudza kuti 1920 wakanditadzira zvakati, unonzwa zvangu dziwo why uchidzokera kumashure. So why tichida kudzosera kumashure nestatus yedu kuti I'm HIV positive? Ndo zvatopo, ngatichiitai kuti tese tirarame. Kana munhu ukaita accident ukakanganisika gombo, unotsvaga zvekufambisa zvinokubatsira. So that's the same attitude yatinofanira kuva nayo. Ngatiregedzei kumira kuita zvatatida kuita. Like toda kutenda ne time yawatipa. Wakasununguka here kuti vechidiki vanenge vachida kukubata vatauri nei? Yeah, ndofunga paFacebook ndowanika Luckmore Benson Pamhidzai, and zita repage yangu as well as my account. Then paTwitter foot it's just at Luckmore Pamhi, then D1 Luckmore at Luckmore Pamhi D1 paTwitter. Then number dzangu 0775 286 859 0775 286 859.